Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Kubva ndichiri mudiki ndaiva munhu wekuti ndaizviudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizobatsirawo vanhu, uye zvekare mukurota ndairota ndichirarama upenyu hwekubatsira vanhu, asi handina kutoziva kuti nzira dzandainge ndichida kufamba nadzo dzaizotondikandawo mugomba randainge ndisingakwanisi kuzobuda mariri zvekumhanya. Eniwo ndiri murume akakurirawo kumberengwa, uye zvekare mumhuri yekwedu mune masvikiro uye zvekare nevanhu vanoita zvemudzimu kusvika pari nhasi. Asi pane zvose zvandakaona, pane zvose zvandakabata nemaoko angu, zvakazondisiyira mibvunzo yakawanda yekuti ndinotodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindipindurawo tisingatukani, uye zvekare umwe neumwe asingashori chitendero cheumwe. Umwe neumwe ane kodzero yake yekuti ange achibhilivha mune izvo zvaanoda kubhilivha mazviri. But mubvunzo wangu uyo wakazoita kuti ndinge ndichizosiyana nazvo zveun'anga iwo ndewekuti, ko iyo midzimu yacho inokunetserei kana kuri kunzi panenge paine chivanhu chainenge ichida kuti unge uchiita? Mubvunzo uyu wakatangira pane umwe murume uyo wandainge ndichiziva ainge ari wemunharaunda, akakurawo ari nherera, atoriwo fudza mombe. Zvino paakauya kudare kwangu akabva achizoudzwa kuti ange achikwanisa kubudirirawo muupenyu aifanira kuti ange achizotenga mombe. Mombe iyoyo tobva tachizoiuraya, vanhu voita mabiko vopembera, ndokuti ange achikwanisa kuzobudirira muupenyu. Asi ndakazozvibvunza ndava ndega, ndakati ndichifunga ndikati, asi ko izvi zvinomboitirweiko kuti semurume uyo asina kana chaainacho, haana vabereki, inherera, hakuna kwaanombofa akakwanisa kuwana mombe, anongoshandiswa achingoshandiswa mahara. Saka munoreva here kuti kweupenyu hwake hwose achafa ari munhu anotambura nekuda kwekuti atadza kuita zviri kuda midzimu yake kuti ngaatenge bhuru, kana ratengewa bhuru racho robva raurawa, vanhu vodya vachipembera zvaasina mari. Saka achamuvhurira mukana wacho ndiani? Kubva achangofa hake ari murombo wekupedzisira. Zvakandibata nekuti iniwo pachizvangu ndenge ndisingatokwanisi kutomubatsira. Ko sei ndakazvibvunza kuti midzimu yacho sei isingangokupi mari yacho kuti ukwanise kuzoita bira racho? Handiti bira rinotodawo mari. Ko ikangokuvhurira kuti uwane mari obva waita bira. Mushure mekunge ndapiwa masimba nemasvikiro emumhuri uye zvekare nemasvikiro ekunharaunda kwandakakurira, ndo pandakabva ndachizoitawo musikanzwa. Izvi ndakazviitira nekuda kwekuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizowanawo macustomers nekuzokasikawo kubatsira vanhu, nekuti ndaiona kuti vanhu vacho vaingoya kumatare kwangu, nyaya yainge ingori iyoyo yekuti panenge paine chivanhu chinenge chichida kugadziriswa, asi munhu wacho wakamutarisa, unenge uchitoona kuti haana kana pekutangira, atoitawo zvekutotsanziridza kuti abve kwaari kubva kuti akwanisewo kusvika pauri. Asvika pauri wava kumubatsira, uchinomubatsira obva wasangana neroadblock, obva waudzwa kuti pane machira ari kwakati ari kufanira kuti ange achigadzirwa apa. Munhu uyu maybe anenge ari wemumberengwa, obva audzwa kuti anofanira kuenda kana kwamutoko uko kunenge kwakafira kana gogo vake, kuri iko kwavanenge vakavigirwa, obva anzi anofanira kuenda ikoko. Pane zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichinoitwa paguva racho, then ndokuti zvinhu zvake zvitange kufamba zvakanaka. Unyatsokuona kuti munhu wacho murombo wekupedzisira. Zvose izvozvo kuti zvinge zvichiitwa zvinenge zvichida mari. Zvinhu zvaigara zvichingondishungurudza, ndikabva ndati kuti ndinge ndichibatsira vanhu, iniwo mupfungwa dzangu ndichizonoromba, ndakazviona ndiri munhu ainge achazobatsira vanhu, ndava kushandisawo
pfungwa dzangu, uye zvekare kana kwanga kuri kunzi ndichazonobatsirwa, ndichizvodza kuti kana ndikakwanisa kunobatsirwa neniwo ndinenge ndava kungoshandisa urombwa ihwohwo kubatsira avo vanenge vasina mari kuti vakwanise kukasika vaita mari vobva vachizogadzirisa zvacho zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichizogadziriswa. Ndakabva ndachizoenda kuMozambique kuri kutsvaka simba rekuti ndinge ndichizobatsirawo vanhu nekukasika. Ndakabva ndachizopiwa musoro wemunhu wongu mukomana achi, ndakapiwa musoro wemunhu ainge akapondewa. Ndakaita kutenga musoro uyu ndikauya nawo kumusha. Musoro uyu wainge uchindibatsira. Ndaiti kana ndakatarisa munhu anoda kubatsirwa anenge ari mudare mangu, ndaitanga ndichataura nemidzimu yake kuburikidza nemusoro wemunhu uya. Ndainzwa mazwi ndichiudzwa zvose zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichiitwa. Zvekare ndainge ndava nesimba rekuvarambira pane zvimwe zvinhu zvandinenge ndichitoona kutoti munhu wacho haatozvikwanisi. Ndobva ndatovaudza kutoti munhu wenyu uyu haana kana senti. Saka kana muchitoda kutoti iye anga achikwanisa kuzokuitirai bira, imi munofanira kutoti munge muchitomuvhurira nzira dzake, otherwise inongofa yakalodha, haana kana chaainacho. Asi ndainge ndisingatozivi kutoti ndainge ndichitozvikanganisira. Zvino ndakati ndaitawo mhuri yangu yakakura. Mukomana ashe, inini nemudzimai wangu takaita vana vedu 7. Taita vana vedu 7 kudaro ndopandakaona kuti pavasikana vangu vakati vasvikawo mizera yekuti vange vachizoroorwa, vamwe vavo vainge vomitisiwa, vamwe vachiita zvekutizira, asi kwete vangu vana vangu vasikana. Hakuna aiti kana akakwanisa kupfimbwa nemurume osvikawo pakunopinda mumarriage. Ndakati zvimwe kuda vangu vana ndo vainge vachinyanyisa kudada uye zvekare nekusarudza, asi pandakaona kuti vana vainge vongokura pasina kana umwe zvake ainge aine mwana kana kutizira zvako, ndo pandakaona kuti painge paine dambudziko. Ndo pandakabva ndachizoona kuti musoro wemurume uyo akapondewa kuMozambique wandainge ndichishandisa ndiye ainge ava kupota achirara nevana vangu mweya wacho. Ndikabva ndachizotanga kuitawo dzimwe mhiko, asi ndakazokasika ndaona kuti mhiko dzacho hadzipere. Nhasi ndaita mhiko idzi, nhasi ndashandisira mwana wangu uyo akati mishonga yakati, ndakaona kuti hazvipere. Ndainge ndava kungogara ndiine mabhasiketi nekuti ega munhu anenge andibatsira aindipa yakewo mishonga yekuti ndinge ndichizoshandisa. Apa vanhu vachingoramba vachingoya kwandiri, ndainge ndava munhu ainge ava kungogara ari mumabedlucks. Kuzosvika ndazogara pasi, ndainge ndagara hangu ndiine mibvunzo yakawanda maererano nemashandiro acho anoita vari kumhepo nemidzimu, kuti ko iyo midzimu inoita sei kuti vanhu vange vachishungurudzika, nekuti kana midzimu yainge isingashungurudzi vana vayo, hakuna munhu aizombofunga nhau dzekuti ndinoda kuromba. Ndakabatsira vanhu vakawanda kuwana mabasa, kuroorwa uye nekubudirira, asi vanhu vacho ivavo vandainge ndichibatsira vakawanda vavo vaifanira kuita mabira, kubayira huku, mombe kana kupira madzinza avo mari yakawanda, asi vacho ivavo vaikwanisa kuzobudirira. Vaiti kana vakauya mudare mangu, wega waitongoona kutoti munhu uyu agara aine mari. Varombo vekupedzisira vaiuyawo vaine matambudziko iwawo ekuti havasi kukwanisa kuita vana, havasi kukwanisa kuroorwa, havasi kukwanisa kuwanawo mari kubudirira kana kuwana mabasa. At the end of the day yaingofa yakalodha. Ndo zvakanyanyisa kundirwadza. Ndakati ndichizvibvunza, ndakanzwa mumwoyo mangu ndiine kushushikana kuti sei midzimu ichizonokanganisa upenyu hwako kusvika wazoita bira racho, kusei uchifanira kunge uine mari yakawanda kuti unge uchikwanisa kuwana rugare futi kubva kuvadzimu, kusei vanhu vazhinji vanoshaya mabasa nekuda kwekuti midzimu yavo inenge yakavaremera, yakavagarira munzira dzavo kuti vasazokwanisa kuwana mabasa kana izvo zvavanenge vachida muupenyu. Sei vanhu vachifanira kuti vange vachizonzi vange vachiita masacrifices, asi uchitoona kutoti kunyange pachinzi pari kudiwa
kubayira huku asi mari yacho hapana. Kusei midzimu yacho isingawani nzira yekuvhura mikana kuti munhu akwanise kuzobayira? Ndo pandakabva ndazoona kuti zvainge zvisina kururama. Ndakaona zviri zvinhu zvakaipa uye ndakaona kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichisiyana nazvo. Ndakaona kuti midzimu mashandiro ayo ndakaona sekunge ainge asina kururama, ndichizvibvunza mibvunzo yakawanda kuti kusei isinawo nguva yekuti inongokuzorodzawo so that unge uchikwanisa kumboraramawo upenyu hwakanaka. Ndipo apo pandakabva ndachizosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichimboitawo zvechikristu kusvika pari nhasi. Mumuri hakuna anonyanya kundifarira nekuda kwekuti ndakabva ndachizongosiyana nazvo, yeti ndaitombova munhu aitotungamirira vamwe mune zvose zvatainge tichiita. Asi chakangondirwadza kunyange ndainge ndiri munhu ainge achirarama upenyu hwakanaka, vanhu vaiuya kwandiri vachichema, asi kuti vange vachibetserwa zvainge zvichitoda kutoti vange vachitodzokera kunoita mapira. Apa uchitoona kutoti munhu ari kunza ufe wakaita mwana kana imimi mukasaita bira semhuri. Apa vanhu vacho vasina kubatana, saka munenge muchida kuti munhu iyeye ange achiita sei? Ongofa zvakeka asina mwana, ko chingogara eka mamuuraya dhani kuti azongorarama upenyu hwekuti anenge achishungurudzika ende iye asina kuzviisa ega pano panyika. Haana kuzvizvara kamunhu uyu wacho anenge achinzi tanga waita chakati ndokuti upenyu hwako hunge huchizosununguka. Ipapo pafungei. Ndiyowo confession yangu iyi mukoma. Handiziviwo kuti mhuri yeZimbabwe ichati kudii. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakagara pasi ndikatarisa vanhu vose vandaibatsira vachinetsekana muupenyu nekuti midzimu yavo yainge yakavagara ichivaremera, asi chokwadi ndechekuti midzimu iyi haina rudo. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section and let us have this conversation. You can come to my inbox kana kuri kunzi munenge musingawirirani nazvo zviri kutaurwa namukoma vedu ava, then you tell me your own side of the story. But ivo vari kuti ndaimbova munhu aibatsira, but mukunobatsira kwangu ndakaona kuti munhu anokwanisa kungobatsirika munhu wekuti anenge agara aine mari dzake, kana paine zvinenge zvichidiwa anokwanisa kuzvitenga, which means harusi rugare, nekuti munhu iyeye anenge atogara akagarika nechekare. Vaya vanenge vachifanira kuti vange vachibatsirwa ndivo vanobva vachizonoomeserwa zvekare nemidzimu yavo. Munhu hanzi zvimwe kuda anenge ari wekumberengwa obva hanzi unofanira kuti unge uchienda kwamutoko uko unoita chakati nechakati nechakati, nekuti ndiko kwakafira mbuya vako vari kukutadzisa kuti unge uchizoita mwana, kupinda mumarriage kana kugara zvakanaka, yeti munhu iyeye anenge ari murombo wekupedzisira. Saka munenge muchida kuti aite sei? Hanzi zviri nanika kuti mungomuuraya once munhu iyeye, nekuti chamunenge muchimutambudzira hapana, haana kuzvizvara kamunhu uyu. Strange things indeed they do happen in this world. Let us talk about that in the comment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri kumberawo kuti muge muchendiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kuraramawo ndiri munomo munyika yevatorwa inova iri nyika yeSouth Africa kuti ndike ndichidzokera kuZimbabwe. Handione nekuda kwezvandakaita inini nemudzimai wangu. Pari zvino ndiri kutsvaka hangu umwe uyo anokwanisa kuzogamuchirawo situation yangu, nekuti ndine chikwambo icho chatakanotora inini nemudzimai wangu, asi vehukama vakabva vachizozviziva. Vakati vazviziva kuti ndo zvatainge taita, vakabva vachizoendawo kun'anga uko kwatakanoitirwawo mhiko, ndokusaka tisingakwanise zvekare kudzokerako kuZimbabwe. Zvakaitika mukomana ashe ndezvekudai, inini nemudzimai wangu patakauya kuno kuSouth Africa takabva tachizotangawo kushanda mumapurazi, tikabva tachizotengawo chigayo chedu. Tatenga chigayo cheche
veukama vakabva vachizotinzwira godo, vakabva vachizotanga kutishandisira mishonga so that tisazombofa takaitawo mari mubhizinesi. Kuti tinge tichizozviziva, takaenda kugungano tiri kwekweya pakunoprofitiwa. Mudzimai wangu ndiye akatanga apiwa chiprofita chekuti chikayo chedu chainge chatova chikwambo chainge chingoripo pakungotitorera mari, uye zvakare nekuti tinge tichizoita varombo vekupedzisira. Saka chigayo ichocho taifanira kuti tinge tichitongochitengesa kungosiyana nacho, nekuti chainge chakatogadzirwa uye chainge chatova chirombo chatainge takapinza zvedu mumusha. Zvakatirwadza because kana mari tainge tisati takwanisa kana kudzosa kana sendi zvaro kubva zvatainge takachitenga chigayo chacho ichocho. Nemudzimai takabva tati zvinotoita sei, tainge takanzi taifanira kuti tinge tichizoenda pamunamato we7 days, but panguva yacho iyoyo ndipo apo patakazoti tichifamba mukunofamba ndokubva tachizongotaurawo neumwewo but in'anga yemuSouth Africa ainge achitawo zvekutengesa zvinhu zvinoshandiswa pachivanhu but chemuno muSouth Africa parank. Mazuva acho tainge tichiri kugara kulocation tisati tazoya kuzogarawo kunoku kunogara vanhu vane mari dzavo. Mukuzonotaura nemunhu uya takamuudza problem kuti tainge tiine chigayo chedu, even though ainge asingatozivi kutoti kochiko chinonzi chigayo. Tikazama kumuexplainira kuti taiva nekabhizinesi kedu kumusha but zvinhu zvainge zvisingafambi zvakanaka, uye zvekare kuchechi tainge takaudzwa kutoti tainge takazvitorera chirombo chedu tikachipinza mumusha chainge chongotidyira mari, chainge chichida kutisiya tisisina kana pekutangira, tava varombo vekupedzisira. Zvino apo ndipo patakabva tachizopiwa mushonga. Takapiwa chimwe chainge chakaita kunge chionyeni, tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichitsvaka pekuti tinonochicherera panzvimbo panogara pakaoma but pari panzvimbo pekuti panokwanisa kuzotora makore nemakore kuzosvika vanhu vachizovaka kana kugarako kunzvimbo kwacho ikoko, kana kuti chinge chichizofukunurwa ichocho chainge chakaita kunge chionyeni chavainge vakatipa. Vakatiti chinhu ichocho chinorarama kwemakore nemakore, saka ndo chinoshandisiwa pakunoparadzwa kwemhiko dzaunenge wakaitirwa nevaroyi vako. Pachinenge chirimo muvhu chiri panzvimbo yakaoma kudaro, zvinoreva kuti zvose zvavanenge vakakurongera zvinobva zvatadza kuti zvinge zvichizoitika. Takachitora ndokubva tichizoti tiri kubasa because taiwanzo kuti Monday to Friday tinenge tiri kubasa, then Friday usiku tobva tazokwira tichidzokera kulocation uko kwatainge tichirenda tiine kamukuku kedu. Tiri kubasa takazoti tiri kukomboni kuri usiku, ndokubva ndachizotora mudhudhudhu tikabva tachizoenda musango nemudzimai wangu. Takanyatsokutsvaka kunzvimbo kwekuti tainyatsokuziva kuti kunoko murungu haatombodi kuti kunge kuchisvika kana vanhu, aingoti pano nepapo aipota achitorawo mabhiza ake nevana vake vobva vambotenderera zvavo vari mupurazi mavo. Ndokwatakaenda ikoko tiine badza redu, ndokubva tatsvaka panzvimbo painge pakaomarara kuita sekunge ruware, tikabva tatanga manje kudhiginura. Takachera mukomanashi then ndokubva tachizoisa chiya chainge chakaita kunge chionyeni chakatanga kubaka moto. Patakangonochiisa muvhu ndokubva tafushira. Tainge takanzi tisazovhunduka kana tikazosangana nemashura tirimo musango, ndo mashura acho iwawo. Then takazoti tichibva kuya taita sekunge tiri kuteverwa nemunhu, but tainge takanzi hataifanira kuti tige tichizocheuka, uye zvekare mukufamba kwedu taisafanira kungofamba in a straight line tichidzokera kukomboni. Taifanira kungofamba tichingotenderera kuzonosvika. Tasvika kukomboni hanzi uku ndokwainge kuri kurasisa mhepo dzacho idzo dzainge dzakasimudziwa nevehukama kuti dzinge dzichizotiteverera so that tisazombofa takaita mari. Takaita saizvozvo mukoma, ndokubva tachizosvika zvedu kukomboni tikabva tarara. Ndakarotawo hope ndichitoroteswa vehukama avo vainge vakatigadzira, zvekare nemudzimai wangu akarotawo hope dzakaita saizvozvo. Then takabva tachizoenda kumba sezvo tainge tatova vanhu vainge vatoona kutoti n'anga dzine masimba uye zvekare dzinobatsira. Ndipo apo patakazosarudza kuromba, ndokurombawo kwatakazoita mukoma. Tikabva tachizopiwawo mushonga uyo wakazopanduka ukabva wachizova nyoka
ende zvinhu zvakazozivikanwa neveukama because mudzinza makazotanga kufiwa vanhu vachaya kuti ko chii chainge chichiitika. Izvo yainge iri nyoka yedu yainge yapanduka, yainge yava kungotema ichinakidzwa nekuuraya sezviya zvinoita rovambira. Kana ikapinda muchirugu chehuku inosarudza kutema huku dzose pasina yainodya. Ndo zvinoita nyoka yacho iyoyo. Then pakazofa vamwe mukoma tiri kurufu rwavo ndo patakaburitsirwa demo nevamwe bamunini mushure mekunge vazozviziva kuti tainge tiine nyoka. Vakaona nyoka yakazvimoneredza muchiuno memudzimai wangu, vakabva vamhanya vakaenda kumaprofita vasina kana wavainge vamboudza. Vakabva vapiwa mushonga zvekare. Mushonga uyu vainge vainawo muhomwe. Ndichitaura navo ndikabva ndachizongorotomoka kuti ndainge ndiine nyoka endi ndo yainge yakauraya mukoma. Saka bamunini ava vakabva vachizoudza vamwe veukama, but takazokasika tazviona kuti painge paine zvainge zvichiitika. Ndokubva tachizobvapo tichitiza, asi motikari yedu yakazototemwa nematombo neveukama. Takazotodzoka nayo kuno kuSouth Africa yakatotemwa tikazoitengesa hedu. Mudzimai wangu akazosvikawo pakufa, asi dambudziko riripo nderekuti kana ndikawana mukadzi wandinenge ndawana anenge achifanira kuti ange achizozviziva kuti aiwa kufa kana kwavo kuchatombofiwa sezvakaitikawo kumhuri yemudzimai wangu, nekuti uko kwedu vakati vabhuloka. Then ndokubva tachizotanga kupindira hama dzemudzimai wangu kuzosvika achizofa. Saka pari zvino ndichiri pakutsvaka, handizive kana variko vari interested. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. I know kuti within a minute kunenge kwatova nevanhu vanotosvika kuma10 chaiko vanenge vachitoti vari kutoda nhamba dzamukoma vedu ivavava. But handiti mazvinzwira, hanzi kana tava kugara tose unofanira kuti ngochiziva kuti kwenyu kunotombofiwawo, because kwedu zvava kuti netsei ndezvekutojuma nekuti vanhu vakazobloka nyoka iyi kuti isazokwanisa kuramba ichingoita zvainge ichinzwa kuda. Zvakangoma hazvo vedu we.